Mangwanani akanaka muri weZimbabwe neSouth Africa zvese takabatana kudaro. Zita rangu ndinonzi J Walker ZW Beats. Takaenda ipapo tati tingokuzivisa zviri kuitika munyika dzakasiyana siyana. Izvo zvaitika munyika yeSouth Africa munonzi muBree Street, Jorbug. Hanzi pawanikwa explosion, rodhi rangotsemuka 500 meters. Takaenda zvinhu zvashamisa vanhu vazhinji kuti chii chakadai ichi. Dzimwe mota dzatokuwara ipapo, vamwe vanhu vatokuwara kuti vamwe vacho vatokuzvipatara. Zvakaitika musi wa19 July. Takaenda ipapo. Social media ndangoiona vachitenderera zvese nenews dzeSouth Africa. Yakaenda satati tingokupira zvatinazvo zvishoma zvacho izvozvo maibata. Musubscribe paJ Walker Beats ZW. Ndo channel iri kupisa tiri kuti tiri kungocreata mamwe macontent ekuti mungoonawo zviri kuitika. Vazhinji vacho vanondizivira kumangoma, mabeats, tichirova mabeats, tichiproducer, tichirecorda music mawana dancehall, reggae zvese nehip hop. Takaenda kana muchida kundibata paWhatsApp plus vanoda kundibata mondibata pa 0027 74 351 6398. Mobata pa WhatsApp ipapo 073 554 8891. Makozi wa maibata. Mo subscribe pa J Walker Beats ZW. Takaenda ipapo. Thanks very much. Road yes, almost 500 meters. 500 meters. Those are guys. Nasi mswa 19.